5 toenda kuna 2 vakorinde kana kuti 2 corinthians chapter 9 kubva pavhesi ya5 kusvika pa8 2 corinthians kana kuti vakorinde vechipiri chapter 9 5 to 8 topedzera nahoziya profita hosaya 10 vhesi 12 hoziya 10 vhesi 12 ndichatangisa kuverenga Nziyo chapter 100 verse 2 kusvika pa 5 pane musoro weshoko uri kuti rwiyo rwokurumbidza. Shandirai Tenzi norufaro, uyai pamberi pake muchipembera. Musakanganwe kuti Tenzi ndiye Mwari, ndiye akatisika. Isu tiri vanhu vake, tiri vanhu vake nehwai dzake. Pindai napamasuo nepamisuo yake muchionga, pindai munzvimbo dzake dzinoera muchirumbidza, muongei mumurumbidze, nokuti Tenzi akanaka, ngoni dzake dzinogara nokusingaperi, nokutendeseka kwake kusvikira kuzvizukuru nezvizukuru. Toenda kuna 2 Corinthians chapter 9 verse 5 kusvika pa 8. Pane musoro weshoko rikuti kubatsira vamwe vaKristu. Verse 5. Naizvozvo ndakafunga ndikaona sechinhu chakanaka kuti ndiudzewo vatendi vedu ivava kuti vanofanouyako kuti vagogadzirira vawane mabvisa chipo chiya chokuonga chamakati muchabvisa ndiwane chavapo ini ndisati ndasvika chive chipo chomwoyo chena chisati chiri chorutsuta zvino yeukaiwo chinhu ichi kuti munhu anokusha achiita kanyimira mudeme Ndiye anozokohwawo madarangwana. Asi uya anokusha achiregedzera ruoko rwake ndiye anozokohwawo zvoukurudza. Pakubvisa zvipo, mumwe nomumwe ngaabvise zviya zvaakambofunga nechomumwoyo kuti ndizvo zvandichabvisa. Munhu ngaarege kubvisa akasuwa kwete, kana kubvisa achiita seanoita zvokumanikidzwa, nokuti Mwari anongoda munhu uya anobvisa zvipo zvake norufaro. Iye Mwari anongodawo kuzongokunzwiraiwo iye Mwari anongodawo kuzokuwanziraiwo zvipo zvake zvose kuti pazvinhu zvose mugare muchiva nezvinhu zvinoringana kuti mugova nezvinokwanirana nebasa ripi zvaro ramunenge muchiita. Topedzisira kuna Hosea chapter 10 pavhesi ya 12. Dyarai kururama mugokohwa zvibereko zvengoni. Vundai makombo enyu nokuti yava nguva yokutsvaka Tenzi kuti ruponeso rwuuye ruchinaya semvura pamusoro penyu. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo nokuti rinoyera. Chechi tsvene ine hutungamiri hwese huri pakati pedu kunyange nemagosa asiri pakati pedu. Neni watoda kungotenda mukana wezuva ranhasi wandatenderwa kumira pamberi penyu naMwari kuti goveranawo mashoko mashoma ataverengerwa. Ndinoda kutenda zvakare muverengi wedu Mai Nyamugama nokuverenga kwakanaka. Mumangwanani ano ndinoda kumurudza musoro wekuti sei tichipa kuna Mwari uye zvine zvakakosherei kupa kuna Mwari. Sei tichipa kuna Mwari uye zvakakosherei kupa kuna Mwari. Mukati mokurarama kwedu tose takagara muno toda kungoti tinongotenda kuti ndimwari wazvishautire mukati medu handiti mwari vanotichengeta mwari vanotiitira zvakanaka mwari vanotida mwari vane rudo kwatiri rwusingaenzaniswi ende uye chero isu tiri tine rudo asi hatimbofi takasvika parudo runa mwari. Nokuti isu tinotadzira Mwari mukuidza nokura kwezuva. Uye kana titi hatina zvitadzo tinozvinyengera nokuti chokwadi hachisi matiri. Tinotadzira Mwari asi Mwari ndiMwari vane Mwari ndiMwari vane nyasha dzinogara nokusingaperi. Mwari vanotida nokuti ndivo vakatisika vakatiisa pasi pezuva. Vakatiita kuti tigare pasi pezuva pane zvose zvatiri kuona kunze izvi. Sauna vachiti ndinoshamisa kwazvo namabasa makuru akaitwa naMwari. Fungai kuti Mwari wakashanda zvakadii kuti sika takasiyana siyana, umwe mutsvuku, umwe mutema, umwe murefu, umwe mufupi, umwe wakasimba, umwe mutete, umwe wakaremara, umwe wakadini, umwe zvakangodaro daro, asi ose mabasa aMwari anoshamisa. Kuti agozoziva kuti apanoda kuenda chikwenzi apa ngapaende bundo apo paende bundo rakati apo padai padaiwo. Kubata kwaMwari kunoshamisa mukati meupenyu hwedu. Ndizvo zvatinofanirwa kuona mukurarama kwedu. Asi chandinochikumbira kwatiri isu vanhu savanhu, sezvo Mwari akatida, kunyanya isu tiri muimba yekuimba dzokutenda, Mwari akatida akapa mwanakomana wake umwe chete kuti afire zvivi zvedu isu tive kururama uye tive pave noukama pakati pedu naye, atiwadzanise naye. Nyasha idzodzo tinofanirwa kudzirangarira mukuidza nokwera kwezuva, mukumuka nomukuvata tiri mukati medzimba dzedu, nokuti Mwari wakatida norudo runoshamisa, akatitenga nemutengo unokosha usina kana ani unokwanisa kuita mukati mokurarama kwedu. Toda kungotenda izvozvo mukati maMwari. Saka manzwa vhesi yatanga kuverengwa namai Mugamu, namai Nyamugamu vachiti Mwari ane nyasha zhinji uye anotida. Ngationei kunaka kwaMwari mukati mokurarama kwedu kuburikidza namararamiro edu namagariro edu. Vamwe tingava nokushora hedu Mwari kuti ah, ini ngagomutenda nei avana mota ina handina ndofamba netsoka uchitombofamba hako vamwe havagoni kana Chokwadi. Uchitombofamba hako Mwari achitombokutakura kuti ukafunga unoda kuenda kwakati okuendesa hako uchidzoka uchidini zvemota mikana handiti eh kana Mwari akamboda kupa hako pokugara unapo pokuti unomboti pope uchivata uchigara wakafuka musoro. Ngatitende izvozvo zvokuzoti yangu imba ina maburi madhuri netsvina unodi uchitombo hako mumba ona ona Mwari ipapo ndo patinokumbira Mwari kuti ngativhure maso tingoona ivo Mwari chete chete. Oh, yes. Zvikuru kuru zvatoshuvira izvo ka ndakazomboti vamwe vanhu vari kutaura vari kuti ah mubhedha chaiwo chaiwo ah mubini zvindo mubhedha asi vara rokungoti mubhedha vara rinoizvinyi mubhedha Utori nawo. ukaiva nemubhedha murudzai mavoko mozunza une spring master une Hero basa. Une queen, une king size, une chiupi mubhedha chero unosvika apo pokuti unodiona zviri panze wozonoona pai Bhedha. Nokuti ukana uburuka pamubhedha pake unombodzisawo makumbo ake ozomuruka Ipapo. Akagara pasi unodii Haleluya. Asi mukasada kutenda Mwari pazvituku izvozvo moona sokuti hamuna asi mune chii munazvo. Tinonzwisisana? Yes. Zviya zvakuti kwa ini he wakatombofuka hako wakatombodzivira nyama yako kuti isatsva nezuva. Nyaya yekukombeya kombeya iyi ndo yatiuraya nokuti unodoona sekuti hauna yeti ione chi une zvakowo zvezera rani Rako. Asi hatiti ndezvezera rako nokuti zvakawanzigwa naMwari mberi uko hazvidii hauzvizivi. Nhasi mungamuona munhu ari pano iye achizvishora achizvitasura pasi achidini asi zvawakavanzigwa naMwari zviri pamberi apo hauzvidii zvatoziva ndezviri kupi kwatakabva kumashure. Saka hama dzangu, Mwari vanoshamisa, vanoda kutendwa, vanoda kunamatiwa. Kuti vamwe akachinamatiwa chikandida kutenda Mwari kwaindogamutenda nei vose vari munomuka vari vabereki vana mai vana baba tine vana vamwe vachona veduwe havana kana vana anotoya kai otsvine mvura imboisa mvura imbo anongodungira achiti kuda pamwe ndingaita mbereko otora zai rigoputsira godirimbi chingwa unongodungira asi imwe modongoona sokuti kungongwara kuti hai ini ndakangogara nemudzimai wangu hativari pamuviri adu vano mwana ndiMwari. Handiti maona hakuna chinhu chinei automatic. Ha ini ndinoto ini hama padla one time oh one time. Onai nyasha dzaMwari mukati mokurarama kwedu. Ngationei nyasha dzaMwari mukati mokurarama kwedu, handiti? Ngationei nyasha dzaMwari kuidza nekukwira kwezuva kunovata chaiko chaiko. Usiku igore mune hondo dzakawanda dzinoitika mukati mokurarama. Asi unodoti uchimuka hako udomboona kuti pengenuko wadofukura jira kunze kwakachena. Kwakadai wotenda kumurudza ruoko rwako. Umwe anomuka usiku nyama yakakakavara iyi. Zvokuti chero kumurudza ruoko kana kuti adini vanhu vanoda kuti pejuru vanomba vakavata mba kuti kuchikuvata kuno kudukura kudai. Oh. Kuchii zvakaitika usiku zvinozikamwa nani naMwari. Ivo zvangomuka zvadai asi takaparadzana manguva madeko tikadonha tikaita nyaya odopedzisira odoti mugoona ndo vakazoti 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 asi hameno nhasi vatoya Mwari unotida hama dzashe. Asi tikasazviona zvitukutuku izvozvo zvatomudzira kuti zvitukutuku asi zviro zvikuru. Ngati Mwari ngativhure maziso tione. Kana tikaona nyasha dzavo Mwari nerudo rwavo pamusoro poupenyu hwedu. Nekuti ivo Mwari zvavakati tidanane vaitozviziva nokuti ivo Mwari vakaziva kuti havangouyi vachifamba kuti vagovera kuti vamabungu nhasi ndauya ndini Mwari. Mwari anouya ari mumunhu. Handiti? Saka munhu iye munhu nomunhu ngatidananei. Ndogara ndichingotaura nguva mwana vachikuti hayi no handidi kana kumuona ini. Asi ndogara ndichiudza vanhu vedu nyaya yokuti handidi kuona ngana iyi. Pane nguva nezvinhu zviviri zvinotaura ipapo kuti kana usingadi kumuona itsaidza iye ofa iwe usarorama. Ipapo. Kana kuti iwe Kana kuti iwe usingada kumuona ofa hako iye urarama. Hero basa. Musangoona namuone. But as long as muridzi wemakindi Mwari kana achikupai mukana kuti kana kuri kukuti takonana zvedu ngazve zvenguva duku duku asi tidzokedzane uye tidurirane kuti pandaresvegwa noumwe wangu dzimwe dzenguva tinobatira maoko kusvika asi asingazivi. Hallelujah. Tikava necourage yokuti tikwanise kungosvikira pane umwe wanhu kuti ah ini veduwe zvakati nezvakati zvinenge zvinondibata. Hatingogari takatarana namaziso akasvuka kana uri nokuti tinokwanisa kusvika pane umwe munhu wangu kana tisingakwanisi kusvika pari ndoudza umwe wangu ari pasiri pangu. Zvamunoona zvakadai andisvitsirewo tiyanane. Kana tayanana ndopanotangira rudo. Jesu chaiye achifa achibva pasi pezuva akati ndokusirai murayiro mutsva wokuti dananai sezvo ini ndakadawo chii ndakada pasi. Madiro akaita pasi ndokuti dzikinura kubva kuzvitadzo kuti tiuye kwavari Mwari tivade. Saka ndinoita kana tichiti hatine zvitadzo tinozvinyengera kuti chokwadi hatisi patiri zuva nezuva mumunamato ngatitaurei zvokutenda Mwari kurumbidza Mwari asi tisakanganwa kukumbira kuregererwa nokuti tinotadza kuita kwezuva. Umwe munhu akati ini handitadzi andida kuti ndipedzei patotadzira kazhinji kazhinji kacho mukashukutuku patotadzira asi ndoda kuti ipapo ukaona kuti iwe hautadzi nenzira iyoyo ah zvokwadi hautadzi. Tine nguva yatinosvika kuti panoita masituations mungava mabasa zvazvitaurwa na andichatsongera navamweni yekubasa okunonoka kubasa kana kuita sei ukatoona kuti wanonoka kubasa uri mumvura next thing yatinozwa zvotamusangana nazvo mberi kutokata zvinashoko zvokuti zvinatso kunoita suti asi zvinashoko zvacho chini Ava vazvetondo vakusa kapu asi kuti tiite kuti hasha dzisawanda uku tichangotsvaga zvimashoko zvokuti zvidzikamise dutu zvekunyepera zvimwe kuti zvigashirike zvekapu yafa saka kana tichiti hatitadziri Mwari tinoreva tinomuita mure wedu tiri vatadzi asi chatinoda kukumbira kuna Mwari ndechekuti Mwari vatibatsire mweya mutsvene wavo utizadze utitonge utishandise tigogona kuona katane meso mweya zvimwe zvacho tinenge totozviona zvichako tobva tazviregera ini handina zvandinoparidza pano mhari dziyadorohwa kudhara vapinda murodhi yangu vakashakura vakasakura pana ndinoziva kuti vanotema mashango mamwe mashango atokwanisa iri nyaya yokufa haina kutanga nhasi kana anoti akaitanga kuwana anoona nyaya yokufa yakataurwa kudhara mweya mutsvene mutsvene nditonge mweya mutsvene mweya mutsvene nditonge mweya mutsvene nditonge ndiratadze mauri mweya mutsvene Usiku nesikati mweya mutsvene wavo utibatsire. Ndo watisenga kuti tive mukati menyumba. Hapana munhu angofamba rega. Vamwe vanhu unova vachitaura kunyanya kuzvidhakwa kunonakidza chaizvo. Seni kana ndakadhakwa kudai mota ndoirova zvekuti haa aiwa ini ndakazvinanganidza kuti zvidhakwa izvi zvinozvira matundu zviti kana ndamwa ndopandorova mota kunyepa. Mukati memugwagwa mune vanhu vane rudo vane mwoyo murefu vokuti nyange vakaona munhu achiuya vanodini vomubate mugwagwa zvinoenda kana aenda akaona anosvika uko akadhakwa chididi oti haindoirova aa hauirovi kuna vamwe vanoudzwa namwari kuti iwe Ko kamupa hako mukana akaenda unobvei? Hani maona? Hatigoni kuita zvakanaka kana mweya waMwari usiri matiri. Ini zvangu pandinomuka ndibva kumba kwangu mukaona distance yandinofamba kubva gomo jena iro kunobuda gomo jena gomo iro rine booster zuva nezuva kudzokera. Ndakatombondiseka kuna mumwe ndandobva pachadandaakunga kana kumuruka kuti ndichamuruka kana kuita sei asi ndoda kutenda mwari nokuti mwari anotichengeta apa ndiri kuda kuti mungonzwisisa nyaya yatiri kutaura yekutenda tonguva yeharvest kuti munhu usafa wakazviudza kuti ini handina zvandinoona izvondechigona mwari Hapana hapana. Mwari ane zvakawanda zvaanotiitira. Mwari ane zvakawanda zvaanotirangarira nazvo. Mwari ane zvaanazvo zvaakatipa zvinoita kuti tingoonekerawo pana vamwe. Ukaona uchiti ukageza ukazora vaseline paganda rako ichibatira mm. umwe akamapuwa mafuta kuti akamazora mm. saka izvozvo ungati mafuta awirawo paganda rangu zvigamuchire Wadya sadza nenyama, wadya nemuriwo, wadya nenzungu dziya dzine chinochekererwa. Wadya sadza. Yes. Handiti maona? Chokwadi. Mura wakanaka uchaudza. Yes. Wadya chini? Wadya. Hallelujah. Saka izvozvozvo ngatitendei pana Mwari. Amen. Tinonetseka kuti famba ndingamutenda nei ndigomudii ndigomudii. Izvozvo rwaisa mudumbu rako. Zviri mudumbu rowo zviri mudumbu rowo haupana zvaunoziva. Mumwe unongotaura nepamuromo panoti iri food yakati neyakati neyakati haana kutongoimira kuona zvako. Kana kuidana. Akaipuhwa maingredients acho apuri prepared. Saka vanhu we tisazvitarisira pasi pamberi paMwari. Ngatingogutsikana kuti pana Mwari wedu zvandiri zvino ndokuti Mwari zvino. Zvandiri zvino ndokuti mwana vana vakamuka vachitamba vachifara vachidi vachidi kudzai Mwari. Hapana zvatinoshaya kudzai Mwari. Ukaona dai maimbouya zvakaita kuchipatara uko mukaona. Ugona kuona gentleman vakasvika zvokuti dhu mwana wavaridzi wakasikwa zvakanaka kana kuti mwanasikana wavanhu vakasikwa zvakaipa zvakanaka mukamuona achifamba apa mumbofungidziri kuti panewo zvimwe zvinhu zviri kumutevera. Ndakarwadziwa zuva mazuva apera ayo asi ndobva ndakaona kuti hei zveshuwa mukati mokurarama toti Mwari haidi hatigoni kuitenda asi mwangu wakagwadza ndikwa maso angu achida kuzara mumaso angu chinda ari health akasimba akanakanaka kudai but zvinhu zvandakazoona zvichiitika paari zvakandionesa kuti hei nditi mm, Mwari ka Chokwadi handisati ndagona kunamata ende uye handigoni kunamata. Yeah. Makamboona munhu anodonha nezvipusha kana kune mafizikana? Makambomuona? Iye mune vana vanodonha. Muno ari mwana mwana anodonha. Kana aripo ngaamubvire kwakadai. Saka mungakona kutenda Mwari pakadero? Dai mukaona munhu anodonha namafitsi apa zvaanoita so. Netime yanotora akavata ipapo zvekuti mukanonoka kumubetsera kubisa zvinokuvadza padhuze naye kudaiwo anomuka damage ka zvimwe zvisingamboita vana mamaronda asingaiti izvozvo zvega zvinofanirwa kuva munhu kuti zvikuvhure masoone kuti naka mwari kuti mwana wangu vanhu vanongomanya vakabuda vakadini vachiita zvose vakasununguka vakadii vakadii umwe anenge ane kaurema asi kaurema kacho kanomutenda kuti aite zvose zvinhu zvakadero ngationei kuti totenda mwari sei pamberi pake handi muri kuona handina handogomutenda regai vana vandagurwa ndo vane mota ndo vane dzimba ndokutenda ina hangu handina o oh, mwari anoda kutendewa ndofunga manzwa shoko rataurwa kuna nhangira Ndataura zvinhu zvinoti zvinoko zvandiri kuti ndizvo zvinofanirwa kuti tione kuti Mwari tinofanirwa kumutenda mukati mokurarama kwedu. Munhu akapa mumwe Mwari akati ndabva kupa Mwari ndakazogumbuka kana ndakasangana Nokugumbuka kusingamboperi nokuda kuti ndakapa Mwari gore riya, haa, zvikandigumbura kusvika pakupedzisira. Ari panokupura ndoda kutora Mwari ndovakaisa mutemo wokuti mushoko ravo tinofanirwa kubatsira hama neshamwari dzedu dzatinogara nadzo, kunyange vanoshayiwa, handiti? Kunyange vamwe vari needy, tinofanirwa kuvabatsira. Ndoda kukutorai zvishoma ndichiti muno kuna vamwe vakadzidzisa hama dzavo, vamwe vakavatsvakira mabasa, vamwe vakagara navo. Pane zvakanaka zvinhu zvamakavaitira, asi kutotaura imomo mamakagaramo, nekuti wakaitira munhu anoi munhu, vamwe vacho vakasangana nezvigumburiso mushure mekuitira vamwe vanhu zvakanaka. Asi handisi kuti murege kuitira vanhu zvakanaka, nekuti Mwari vanoti rambai muchingodini, muchingogova, kana as long as mweya waMwari wangokuzarurira kuti munhu uyu ane need yechakati. Mweya waMwari ukakuratidza chiya chiri muwardrobe mako kana kuti chiya chiri mupoto muya, ipa, handiti? Zvemachallenges anozouya vamwe ipapapa, vanhu vatakadzidzisa, vanhu vatakatsvakira mabasa, nhasi tava maine ndadi kuona nhasi vatova varoyi nenyaya no, asi ndii makavamurudza, mukavazivisawo kana kuvabvisa pane zvimwe zvikamu, muchivaradzawo zvimwe zvikamu, asi nhasi ndii mava masatanist. Handi muri kuzviona? Ndosaka ndiri kuudzai kuti munhu naMwari zvinhu zviviri zvakasiyana. Mwari hapuzvi chomunhu, handiti? Mwari anosvinurira kuidza nokuera kwezuva kuzadzikisa zviviso zvake. Kana iye akati ndipe ini, handi munozwa, ndipe ndigokuzarura mawindo edenga, handi maona? Anopa achimwaya, hanzi anopuwa zvakawanda. Asi kuti zvakawanda zvacho zvinobva kupi? Iye Mwari ndiye anoziva. Mwari akati tidzipe hama dzedu idzodzo, chero inten dzichizodzokera nezvakaipa. Asi Mwari akati munhu akakomborerwa uyu anokweretesana navarombo, anopa varombo. Zvekuna Zvirevo, wakakomborerwa munhu uyo unopa varombo, nokuti Mwari ndiye achamudii. Hani maona? But kana tavapa materms ekupa, Mwari anongoti ipa munhu anokupa mangwana. Akati ingopa, waanenge angovhura kuti hama yenyamuga ukangoona muri kwamumota, asi mai vaya ndikavapa bhareta rangu, idai mwavapa, idai mwavapa bhareta iro, but in turn musatarisa chimwe chinhu kwavari. Mwari ndiye akati achazvitsividza, handiti maona? Saka mukati mekurarama anoti pana Mwari, chanoda kukupira musiyano womunhu naMwari ndokuti pana Mwari hakuna wakapa chake kuna Mwari akazogumbuka mangwana kandi akazofa nenzara nokuti akapa chinhu chake gore rapera. Asi chakaitika mukati meupenyu hwemunhu wakapa kuna Mwari neimwe nguva akapa akatorivara, pane zvakavhurika mberi upenyu hwake, pane zvimwe zvikamu zvakaita mberi kwake, pane mwe mablessing akavhurika. Asi ndowandiri kuti mumasikati ano Mwari ngatizarure maziso tigone kuona kwatakabvisiwa naMwari nepatava. Kana tikaona izvozvozvo, tichagona kutenda Mwari wedu. Whether ndatini, whether uri kupfeka patapata, umwe ane bhutsu dzana mazita idzi, asi hausi uri kufamba pai wakasimira, hauna kushama. Saka izvozvo zvoga zvinokupa kuti udi urumbidze Mwari, uwane kutenda Mwari pamusoro peizvozvo. Tiri kunzwanana tese? Neniwo ndinotambura siku nesikati nekufunga mukunamata. Pambani ndotombozviudza kuti, Nhasi handifanirwi kumbokumbira chimwe chinhu kuna Mwari. Ndofanirwa kungorova munamato wangu kubva makuseni, minamato yose andichanamata kubva makuseni kusvika natorfu ndeyekungobini, kungotenda chete Mwari." Imwe yenguva ndotozvipa kuti right, nhasi iye zvino ndikatikumbira Mwari, tenda Mwari mangwanani, pamwe nanaye ndofanirwa kundomukumbira kuti achindidai nguva yakati, nokuda kwekuti zvatinosangana nazvo izvi vedu wee. Asi dai kunga vachi vanhu vose vanomboyi, ah, kana ukaita chimwe chigwere chakanyoti ndii kuchipatara, momboingouya henyu mungoisa meso muone pamunobva ipapo apo, ndo mamuona kuti, "Ah, kudenga kuna Mwari." Ini ndakadaiwo, haa, kudenga kuna Mwari. Zvazvokuzozvishora kuti e samai dhori handine zino rakavora, akadii, akadii, akadii. Unodoona kuti Mwari zvokwadika unondida. Nokuti vamwe vachipinzwa pasituation yakadaiwo, ini ndichieliminatiwa, saka kungwara kwangu kana kuti ndogona hakusi kugona, asi nyasha dzavo dzinotifudza, asi nyasha dzaMwari zvadzinotisesekedza dzitisesekedze, nokuti Mwari anotida. Rudo igogo kuna Mwari tinofanirwa kukudzosera kuna Mwari. Rudo rwandiri kukokawo mukati meimba yaMwari nhasi ngekuti ngatidananei, ngatitakuranei mutoro, ngatidzidzisanei, ngatitsiuriranei, ngatikurudziranei, ngatigovanei zvatinenge tichikwanisa kugovana. Ini handiziva kuti ndakakurira kuMethodist in Zimbabwe Mission yepakamona, kwaimbova nechimwe chinhu ndikatara hangu nomuchechi pamwe ndinomboita mazuva nekuda kwemabasa, ndombouya kudai, ndomboona kuti ah, pane zvimwe zviro zvandisingazivi, zvandisiri kuona. Tichikurira kuMethodist kwaive nevanhu vaivajikerezi. Makamboriwa varairo vajikerezi? Eh. Ndaimba wachongoe vajikerezi. Vajikerezi ava vaive vanhu vokuti kana kuri wokuti tine mhemba yedu pamwe iriko vanogara vana mai Matupo, isati ichauya kuchechi, kunotogwa mwana wekune rimwe side, kobatanidzwa nemai Matupo vanogara kuside ikoko, vanoziva ikoko. Woenda kokutanga, woshandira munhu uya, wonokwazisana naye, wotandara naye, womunamata naye, womukurudzira kuuya kuchechi, wodzoka imba yaMwari. Pamwe anotadza kudouya futi, unenge auya munoti achigara ana zvikonzero, anenge ane zvikonzero. Vakuru vacho vanofanirwa kuziva nezvekuti chii chiri kutarisa munhu kuuya. Ndo patinogona kuita macorrections mukati meupenyu hwedu. Kana kuva kuti tisu vana maizvo tine muromo makaipa, tinobva tautsiugwa, togona kubata miromo yedu kuti tisadii, nokuti mukufa uku tichanobvunzwa upenyu hwamwanhu pamiromo yedu, kuti ndivo maijori vakatoita kuti mai vaya vari kugara muchipinda muchechi. Saka vachikerezi vaya vaya vakauya vakagara, kati auye ndouya, haana kuuya. Vanotumwa futizve mushure meimwe nguva, vanozviita kwemwedzi iyi 3, asi pamwedzi vachienda kamwe, woenda kepiri, vombononamata naye, vomukurudzirazve, vodzoka vachinzwa zvanenge achitaura. Kana vazoenda ketatu, vakanonamata naye futi, zvakamukurudzira kuuya kuchechi, akasauya, vobva varega zvachose. Hani maona vane zvikonzero vamwe vakadobuda muno muchechi, asi zvikonzero zvacho hatigoni kuzviwana kana tisina tisina pasina vasarudzwa kana vatumwa kuti handei mumbonoshanyangana, mumbononamata naye, kana mumbonotionera. Hazvina mhosva. Mamoda kuti muchisvika munogona kudosvika nemashoko kuti munodeiko pano pamba pangu, makazodii, mukazodii, mukazodii, but chinangwa hamufaniri kugumbuka, nokuti munenge muchitoziva kuti munhu kusotogara pane machallenges, handiti? Imwi chinangwa, hai, tanguva yedu kunamata, chichi chichi, munhu ai mukamutaura nezvakanaka anokuvhurai zvepamwoyo pake. Saka izvozvo zvinobetsera kuuya kuno muchiita macorrections mukati meimba yaMwari kuvanhu kuti ngatisadai, zvakadaiwo, macorrections kuti paya paya vanhu vano weakness yatinayo muno mukati meimba yaMwari ndeyekudaiwo. Saka muchizoona vanhu vachidaiwo. Kana tagona kudero, tahwina masouls edu, tauya pakutenda akapana Mwari. Kana kuripo anoti ini hangu handina kana chandinokwanisa kotenda nacho Mwari paharvest ino, ngaamudze maoko adai. Mukati mechikereke ino vanogona kutemera migove kuti chakati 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 chakati. Hongu, vatemera migove, asi figure ngaisati vhundusai, hama dzangu. Umwe neumwe wamwoyo wako, munhu womukati, zvavakangofunga izvozviya, hunza zvinovhara gap, zvinoisa chimwe chitinha kuti mudhuri ukwire. Ngatisunungikei mukati meimba yaMwari kuti tive tizive kuti tinopa Mwari, hatisi kupa munhu. Ndinoda kuti murangarire rungano gwa anonzi gwa Eri. Eri aiva mushumiri waMwari, ndiye aigamuchira zvipo, zvibayiro zvaiikwa muimba yaMwari, Eri achizviona. Ani maona kuti muone kuti zveshuwa zvipo kaziya mukati memba yaMwari zvinobatsira basa raMwari. Asi isu manje nekuda kwenjere idzi dzatopiwa nerimwe jinda rinogara pasi pano iri, zokuda kuonesesa nokuvheta kuti saka mari iyoyo ikazodini, zvikazodini, saka zvozvizvi, saka zvodoreva kuti zvakadii, zvikadii, zvikadii. Mwari akati ipa, haana ngoti chironda kuti zvawapa zvinofamba sei kana zvinoita sei. Kana ndapa ndikaisapo zvechikamu ichocho chokuti zvazodini, zvazvo ikoko, asi pana Mwari ndadini, ndagadzirisa, ndazadzisa chirevo changu pane zvakataura. Tinavo muno kana kuti varoora kana vana sisi kana vanun'una okuti akapa muroora, akapa vamwene tenesi, akaenda kumusha akanowana vamwene pamwe. Vaenda kuganiro kunopekaniwa zvidhinha vanayo tenesi iyai vakaipfeka aizokuda kuti ende vamwene vangu vanovonerera zvokwadi. Ndingati munhu ndamupa tenesi izvozvo ugofunga hako kuti yanga iri tsva yakadokomora mugombo rake ndavapa tenesi vodoenda naye kuzvidhinha kunokaisa zvidhinha tenesi yandakavapa vaguma naiyoyo vaguma naiyoyo handidero asi iwe mai vako vakakubereka vanodotora matenesi aya vachiti chero pavanomukira nepavanokwira iyo iyo imwe chete saka ivo ndovanoenda kwakuti vadaiwo nezvigumwe pasi hama dzashe mwari ngaatibatsire kana wapa ukaona uchironda chinhu kuti kwai ndakamupa dress zero rende dress ndakatenga maidikaziri asi ndinotomona zvangu achifamba naachinda kukati aiwazve mai mwana mune makadai makapa zvenyu asi muchakabata pachiri hani murikuona nokuti kana ukanga wapa haufanirwi kuchacheuka ndadopazve mm. saka zvekuti anopfeka ari kupi achiitei zvazvakasini pachikamu chokupa ndakadii ndakatopedza chinoita kuti zvimwe zvinhu zvedu zvatinopa zvisarecogniziwa namwari inyaya yei ya yekutaura umwe munhu ototi ah dress rero ndakapora ndakadowa rodotogwa namaoko kwai dress ndakapora odonoisa mubhokisi acharipfeki futi akandoripfeka ndichinjepira ungoti kana ndangopfeka ndodoshambadzwa kuvanhu ipapo saka ipapo kuna mwari anenge achiti kudini apa chimbofunga kuti mwari anenge achiti kudini saka kana tiri kupa ngatipei kana tapa tapedza pedu mm. mwari haana ngoti wawakapa mangwana ndichena anofanirwa ah, ah. iye mwari akati iye ndiye anokuripira mm. utakapa vanhu vakawanda vamwe vakatituka vamwe vakatiita mapenzi mazuru mangwana vamwe vakatiita zvinhu asi chii chakabva pauri chii chakadzoka kumashure mm. zvangoramba zvichingouya zvokuti uchiri kungopa kuti zvekunati kuna vamwe mm. ndozvikungoda mwari patiri kuti tipe chero vane need zviye hama dzashe anongokona kwakapisa zvatinoita kudzimba dzedu kana chikafu chikasara todira mumabhini kune vana mafiriji ndokurudzira ndichitai malibos mukava vamwe vaya vanoti uli vanoti e chini hama we ii kuri kupisa amenowo kuda hako kana uchiitawo pane chikafu ichi pane mvura iwe imwe hembe unoona ini ndinotoshaya kuti vamwe vanhu asi Kwavakabva uku rugare kaingokuti kwavakabva hakuna hama. Unoona munhu achitora zviya zvakudoita zvakudomira pamhene kuti vanhu vose vakuona. Uchipisa nhumbi dziri special. Kandi ukaisa mbegu ukaenda nadzo kumusha kwenyu hako haunganwaniwo vanokwana vakapfeka. Asi dzinopisiwa. Mwari ndivo vari kupa mutemo wokuti ipa. Havana kungoti ipa ani vangoti ipa mm. vanenge vazarugwa namwari mm. vamwe vanhu takazvitsikirira zvipo zvedu tikazvivharira mikana yedu mm. nokuda kwoutsinye ipapo kunyima nokuti ah, ndomupa kuti waite pisai pisai kuda kutopisa ndichitoona kunyima zvakadire mbiri andimaona asi vanhu tinavo vokupa kwete hama dzedu chero vamwe vatogwa tinoona kuti andikanopa ah, hangu anogamuchira Ngatipei sekutaura kunoita Mwari mukati memba yaMwari kuti zvinhu zvifambe. Ngatipei, handichadzokorodzi zvakataurwa nemaitaisika svondo yapera kana zvataurwa pachidzidzo pano. Mwari ari kuti tidi tipe. Mukupa manje kuna Mwari kune kuzarurwa mukana. Amen. Kune makomborero anouya kwatiri tinenge tapa. Hani maona hazvibviri kungoti zuva nezuva uyu anobva kwachamusa unoziziva kubechina kai kwedu munhu one akauya mukati memba akapa sokuti ava avapa sketi kana vanhu vakazara mukati memba iyoyo uyu haasiye unodayo maoko mm. vese imba yose inododii inopa chipo chokutenda handi maona saka mwariwo kana achiti one uyu avanhu vose vanouchira Saka chingondiudzaiwo kuti kana iwo wapavo uye paanenge achiuchira hako wawapavo uya ko Mwari nengirozi dzedenga zvinenge zvichitopembera. Saka ndo panoonekwa naMwari kuti horaiti gepu raabvisa iro Mwari unenge achinda achidi mm. achivhara mm. achivhara. Zvimwe zvacho Mwari anotinyima nokuti anenge achingoti vaya vanozwa kuti vanopa chaiko chaiko vanotopuwa zvakawanda mm. nokuti anozwa kuti vanodii vane vakawanda vanoda kupa mm. ani maona vane zvikafu mukati medzimba dzavo vanobikira vaenzi vapinda mudzimba dzinodzimba dzavo zvikafu zvavo hazviperi nokuti mwari unoramba achingovawedzera kuti unozwa kuti kune vakawanda vanofanirwa kurarama pai pamunhu. Saka nyaya yekutsuta nenyaya yekuomera iyi hama dzashe nenyaya yekuzvitongera tichitaura ramangwana kuti ah izvozvi ndikamupa pamwe izvozvi kana kuti ndawakuaanodiwa ndokasanganotoda mangwana unozondivhaira ko kana akavhaira ndezvake asi ndadini ndapa mwari une chaita ndikaundirawo kuti kwokuti kana ndakuudza mwari ne ndakunamata ndichiti mwari ndirangarirewo zvandakambobatsirawo ngana ndikadai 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 kunyange zvavo vandikangamwa asi ndinoda kurangarirwa nemwari nokuti ndiye makapa mutemo kuti ndidii ndizviite zvakanaka handiti tinonamata mwari tichikota mavhesi omubhaibheri kumuudza kuti ini mwari ndizarurirei ndiitewo zvinoita zvinoita vanangana nangana nokuti ini ndiri kudoitavo nepangu asi ukaita uno mwoyo unonyunyuta kuti ah ndogodini nokuda kuti musi uya pavakauya pano yangotaura taura saka ndingagodini ndichinguva pano kuti ah mwari wacho unoguma hakusi kupa hakusi kupa ngakukuti kana iwe uchinge wapa manje unofanirwa kusara uchifara kuwa mufaro mukati memwoyo wako kuti ndindazviita oh, chero namwari unenge anewe anokubva unongohwa kungofara chaiko mm. bhaibheri rinotaura chaiko kuti kana nhai hama dzangu mukaita zvakanaka umwe yenyu haifari handi munohwa kufarawo kuti haavo ndini mm. vachifamba pakati nohwa kuti haa ndini ndakavapfeka handiti waona mm. Kana uchiti ndini uchi wakufara mukati memwoyo wako asi mwari anoti chaitwa nazigokwe zibi ngasadii asaziva kusaziva kwatine kuti kudini mm. kuti ndowazviti mm. ah, chechi yepazvichaneya dei ndisiri moti ah, ini ndinotobvisa mari yacho neyacho saka ndikuti chokwadi vanangana nangana vaniti mwari hazvii Mwari akangotipa mukana kuti isu tipe. Yes. Kana tapa ivo Mwari vodini? Voita basa ravo. Mm, Kuuya kwavabvisa vachinda vachinama miko vachivhara mwena vachivhara magepu vachidi vachidi. Asi mavhariro avo iwo haufanirwi kuti kana wapa wobva wodoti Mwari ndapa vhara gepu. Hero basa. Otodhimanda. Mwari vanoziva. Nguva yavanofanirwa kudini? Kutigadzirira. Nguva imwe yachona yekuti kana ndikapa dress Mwari havazondipita dress mm. Mwari vane zvimwe zvavanotigadzirira handiti isu chedu tinongoita asi Mwari vanotigadzirira zvimwe makamboona here kuti vamwe vanhu unongoti ah asi munoziva ndakangozviita vanhu ndakangovapa mai vaya ndakangovapa zvakati asi ndatozozvifunga nhasi kuti ha nhaimi Mwari zvavanoshandisa. Ndangoona munhu ouya kwai gamuchirai pano pagedhi pakunodai toone chisaga chakazara grosa rose veduwe. Handi muri kuona zvinoita Mwari. Mm. Mwari haapi nemapiro anoita kuti aya okuti kana munhu akangorova mumwe munhu woti hande Mwari amurova. Haa Mwari harovi. Mm. Unoziva magadzirisiro anoita zvinhu. Saka isu ngatipei Mwari mukana wake. Isu ngatipemberei pamberi paMwari nezvipo zvedu. Ngatipei zvipo zvedu zvatakafunga mukati memwoyo yedu zvisina gunun'unu. Kwete kuti ah ndingagodini vachingoramba vachingoti isai mari isai mari. Ipa mari inokusunungura iwe pamwoyo pako ende uchiiona kuti mari iyi inofadza Mwari. Amen. Handiti? Mm. Yokuti chero neunongoti ah asi Mwari pai pai ndakambopa. Okay. Handiti? Uchi wako zvinokufadza iwe. Kwete kuti upe mari une kugunun'una kuti une ine zita ranogara sikumbonyorwa saka ndagodini nomunhu wako hakusi kupa kwai sunungurai mwoyo yedu naiye mwari agosunungurawo mwoyo wake kwamuri Kwai yasvika nguva yekuti titi dzvara kururama kuti makomborero agouya achinaya ndiyo nguva yacho yekuti tidzvare kururama kwedu kuuya nezvipo zvedu kuimba yamwari munguva yeharvest tichipembera nomufaro kuti zveshuwa shuwa kuchengetwa kwatinongoitwa mukupira nokudzika kubata kwose kwatinoita mumabasa kuti uonekerewo ugashirikewo ndimwari kuti umukewo uchisekerera uchipa ah, onaiwa mai varibo idzo ndimwari mm-hmm. kana mwari akufuratira pane hama dzako dzokukangamwa makambozvo eh, kwai dzinokukangamwa saka ngatiite izvo zvinokuita kuti mwari atidivo arambe akatifudza nokuti isu tinenge tine chikamu chedu chatinenge tichiita pana mwari mm. tione rudo rwamwari mukati mokurarama kwedu uye tigoziva zvatinofanirwawo kuita pamberi pamwari kumunamata kumukudza kumutenda mm. kukumbira ruregerero handiti mm. nekukugovera zvinhu zvatinazvo nehamwe tichigara muuwadzano mm. zvezvikwiri bodo kana une chigumbu nomunhu Munange kana uchiona kuti kumunanga kunondipa bongozozo tuma umwe tigare mukuwadzana. Kana touya munomba chipembera nezvipo zvedu pana Mwari. Chero naye Mwari unofadzwa nesu. Muzita raBaba neroMwanakomana.